Masturbates. What's that? In the don't go better street. That was Taiwan. Is this a trauma message? When am I mama? Mama took out this. What's that? Any many pieces have? What's that? What do you make? I didn't know what this is. Tell us this. In any. So this is a camera with the Zuma. Kusazothi apanana akutuma yemani anakasiri masasa ekujuma yemani titero tichi aiwa reki ngadziende kumberi vachatenda vachabvuma kuti mwari ndimakantuma makantuma kuti akunge chipuma chamasoja chakapfuura nekukamzuma iwe takatsvika ndechidhuma vanhu vamwe vakagerwa mazuda kunge zuma saka vamwe pavachabvuma vachaona kuti hatizi momberi kungokuma Ndosanda choti kakanonda viral. Uzi nenda vono pima aita waize. Ndisina kana kumecha kana kutombo fananizwa kana Aisha kana machokolate kuma Pascal. Waize. Ngato mecha kuti Chibaba isi. Chobiza isi. Ndeke international. Mona chipo zangu. Ndika interview kachi kaboti vino. Ngekuvheteri.